change hedzo kuvarimi vedu. Varimi vese mwaka wa 2023 kusvika mwaka wa 2024. Vese patiri kurima chibage, ngatichenjererei zvirimwa zvedu kuti zvingadaro zvicharohwa neyatinoti armyworm. Oro makonye atinowanzoona achiita sei achirova chibage chedu. Naizvozvo tirikukurudzira varimi vese kuti chibage chenyu pachinosvika muzera uyu uri pano muchiona muzera wadai ndiwo chibage chinonyanya da kudyiwa nemakonye akaita seafrican armyworm kana anafulamem munoona atotanga pakadai ipapapa. Naizvozvo tirikukurudzira kuti kana matanga kurima kwenyu madyara chibage mumera wavakukura uri pamuzera iwoyu kana wakutipfuurei ngatigarei tichipinda muminda yedu zuva nezuva tichitarisa kuti hapana here makonye akudya chibage chedu, uyezve nharaunda iri pedyo nemunda wedu kana tichigona kusakurira kana kusakureya watinoti mushonga uya maherbicides kuti sora ringadaro riri mudhuzerisa kunzi makonye muminda yedu. Maarmyworm kazhinji, maafrican armyworm atitaura nezvavo mhundururu iyi, inowanzobva mumafuro edu kana ringave sora ringe tinoguza nemunda tichipinda mumunda medu makadai zvavo. Kana armyworm yapinda pakadai kazhinji inogona kuparadza chibage chedu chese chinenge chiri mumunda. Naizvozvo ngatichenjerere tigare tichitarisa kuti tisikautiuaa.